Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru zvayakunditira zvacho ka mananzvananziro yacho yanga ichindiita kunge imbwa asi yanga ichirakidza ukaya apa pave pakafuta apa pakafuta kuratidza kuti yanechi yane hasha zvokuti ndiri kufunga dai kuri kuwana mari ndenda ndaperekedzwa nemuzukuru yachiri kugona kunyatsobata kunyatsotofamba sei ndaingomuratidza kufamba zvakasvaka ndenda naye kwamutare ndinoona sekuru chombiya kuti sekuruka zvinhu zvingi zvamira kudai chikara chakusvika mukudai odzova zvazi yenyaya yakadi yakafa wagone kutibatsira kuti ndoita zvipi ozondiudza kuti ndoita zvipi ndoita sei vangandiitirawo sei. Sekuru chombiya ndevapa hanzadzi abuya wandaitaura mumasvingo. Okay, ndo vakakupai mushonga here sekuru ava kana kuti havasiri vakanipa mushonga asi kuti vangafanira kunge vaine ruzivo ndezvinoitwa nehanzvadzi yavo havangazvitadzi. Hanzvadzi yavo yakafa? Yakafa. Okay. Nawe tichida kunzwa iri kukunanzvai sei nyoka iyi iri kuuya nguvai? Patinongoti pwitwe ino paya kuma 10-11 kuma 1 haunyatsokupotsenda kuti nongotaura zvinhu zvifiye zvichikutyisa. Aiwa, mirai wositaura wega toda kuti vatanga vapedza. Unenge uchiona zvinhu zvikutyisa zvokuti haunyatsokurara kana kana kuti ubatwe nobvezvo ukangofunga chete kuti yamboone pfungwa iyi pfungwa chondongonairi yekuti ida kuataka ndikuwadza. Saka nyoka iyi ndimi mega mune muchiona here vamwe vasingaiona? Hapana anomboiona. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva ndofunga munotondera paya tichikupai kanhau yemushakabvu player yebhora vakawanda infact vekunhabvu avo asi takakupai nhau yachigova uyo atakaviga kuchivhu. Ndingati tiri ikoko ndo pandakazotambira nhare kunzi kwaMusami kuya Gogo avachisiko Gogo Vashaya ndofunga munotondera tichikupai zvakare nawe takapedza kukuudzai tichikuudzai kuti Gogo havasi kunzwa zvakanaka vari kurwara urwere ihwohwo hwazovasvitsa mukushaya.
ndofunga muri kuvaona kagogo vari kuedza kuti vafambe kumira chaiko kwakuvanetsa. Zvinhu hazvina kuvamira zvakanaka gogo, ivo vatizo iBP. Asi ndingade kukuzivisai muri yeZimbabwe kuti tasangana nemaneighbors vakati one day vachiti aiwa, kana muchida kunyatsoziva chokwadi pamusoro pagogo, kungoti muzukuru hapo aikuudzai chokwadi, asi svikai kuri kuseni. Munoona vanenge vachiita kunyiminya chaiko, vanenge vari kurara vachinanzwa nenyoka. Hanzi nyoka iya yatanga zvakare. Ndingade kutaura zvakare kuti kare paya sekuru vakagara vachiramba semarambiro avari kuita nhasi uno kuti hapana chavanoziva. Ivo gogo zvakare vari kuti zvinhu zvanormal. Vanhu vaya vakugona kuchengeta secret yavo vachitaiwa kana kuri kutambudzika tinotambudzika tiri vaviri, ruzhinji rusingazive. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Ngithemba ke liyakhumbula siliphathela ke indaba eyokungcwatshwa ukufa kukaGeorge Gogo. Namhlanje sikhona le sayamukela ke ucingo sizuzwa kuthiwa ugogo weMusami akasekho. Ngithemba ke liyakhumbula sake salilethela uhlelo sichasisa ngokugula kwakhe ugogo. Kodwa ke sokukhanya ukuthi ukugula khonokho akasasindanga ngikho akasaphephanga ngikho akwagcina kwayanda kwayamcinisa ethuneni. Silusizi namhlanje, silusizi kakhulu. Elami igama nginguThadiwa Nashekuthama uMandlovweni ospecial. Naizvozvo regai titaure nasekuru, tutauroka nehama neshamwari tingonzwa kuti chii chakazonyazosara chikatora nzvimbo. Manini ke sithi ukukhuluma lokhulu owasalayo, sithi ukukhuluma labo sawira abangani isihlobo, abesichasela ukuthi kuyini okwayenzakalayo, kuyini okwathatha indawo. Njengansuku zonke balalele emakhaya selikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Pamusoro vagari vese vomunyika muno ndini Sabhuku Magwenzi. Ndauyewo pano pababa Nyamugara ndichizovaona mushure mekunge vashaikirwa nemudzimai wavo. Zvino ndabva ndasanganawo nemutori wenhau Neshamba, baba Neshamba vari pano. Ini ndakungotaurawo zvandinoziva. Ichokwadi ambuya Nyamugara vakashaika, tikavaviga. Ruzhinji rwemunyika nemuno medu matigere vakauya vari kutoziva kuti ambuya hakuchisina. Sakawo saizvozvi baba Nyamugara vanoda rubatsiro vari vega. Chekuita hapana kana kuti vawane chekudya. Pari zvino muri kungoona nenyika yacho hatisati tarima izvozvi. Kana Mwari ada atitendera achatipa mvura torima, tonge tichionanawo navo kana tichinge tapiwa masimba ekurima. Ndinongokumbirawo vanogona kubatsira sekuru Nyamugara vavabatsirawo nepavanogona napo. Ndingakutendei zvikuru. Totanga tichiti nematambudziko sekuru. Ameno zvakafamba sei? Maybe mungatitaurawo nezveurwere hwagogo. Vakangotanga kungopunzika nokurasika njere kusvika vakastage yekuti vachibatsire panga pasisina vakuita sokukambaira kwacho kwakazoguma kusasabatsira vasakwanisa futi. Ndichitaura kuvakomana ndovakomana uyai muone zviri kuitika kuna amai. Ini handichachikwanisa, ini ndiri chirema kuti ndichisumudzawo munhu handichakwanisa.
kusvika namai vacho varama wangu musi wavo vakazouya ndokuona amai ava ambuya ava watoona kuti zveshuwa ava zvakutoda vana vacho nehama dzacho ndipo vakazodainza vana vacho ndokuona kuti izvi zvatomirira kuti vaendeswe kuchipatara. Vakazoendeswa kuchipatara ndokwavakazotisiyira vari. Kuchipatara vakati chikonzero? Vakati shuga here yakanonokera. Oho. Waisi yandaitaura nevakomana vanzi ndopa widle ichikura hanzi shuga neBP yavakanga vagara vainayo. Oho. No, tinotenda sekuru tine urombo. Saka iye zvinezvi masara mega manje pamba muchazvikunda sei, munobatsirika sei pano muri mega? Ndinongozvigarira semunhu asara. Mumwe wacho wokugara naye ndingamuwana kuti. Kumakadii kuedza kutaura nevakomana kavaka kutsvagirai kana mukomana webasa? Idzo mari dzichiwanetsa kudziwana ndopandakatoti ndinomboedza hangu pusha kugara ndiri zvandiri. Nzvimbo yokunetsana nevanhu vane mhuri dzavo vari kutostrugura kuti vaone kuti chikoro chevana vavo nenzvimbo dzavari kubhadhara marenti aya, ndikadaro ndinenge ndaita se ndavaremedza. Ita kungozvigarira, anenge azogonawo mumwe musi kuuya kuzondiona, kungondionawo kuti baba vari sei, tinozvigashira. Inini handingazoshayisisawo ndozongopindawo kana kuti ndaomerwa nenyaya chekuti nasakuti vanenge vachizvo pamba pamupondiwa pamba pasawira wedu vadzimai vavo vairwara, vakarwara ndofunga zvinotisirisa chaizvo, asi takaona kuti matambudziko aya anotirwadza. Vakasvika hope kuzofa, vakashaya toziva kuti kufa hakutizwe, vakaendawo nenzira yavo, nzviro yavo yavakapirwa. Nosaka tichidai tayozobata zvedu maoko, asi tiri kurwadziwa hedu. Varume vavo vamupondiwa ava vari vega zvavo vanopisa tsitsi. Mudzimai vavo aive munhu akasununguka, aifara, taifara. Zvinhu zvinouya munhu wese, zvinongoya kumunhu wese. Hakusi kuti ini tinogona panyika pano, asi une zvaunoitawo zvinongoonekwawo. Mumwe anotadza kusakura munda chaimo, anongosakura achimanza. Zvinongodawo kugadziriswawo kuti tiwane kuti Mwari ngaavatambire. Tese ndo nzira yedu yatinoenda nayo, asi tinongokumbirawo kuti vamupondiwa vasarawo vachengetwe, ndavachengetwewo. Iko kumusoro ikoko kuna ivo vauya kuzotora mazwi edu ava, vachengete vamupondiwa ava. Tidi zvokuzongotaura vachiendesa nenyika kuti vamupondiwa vaiona mudhara yakagara pazvake pamadziro pemba. Aiwa ndipamba pake, pamba pake. Munhu ega ega ane tukatsi twake kumba kwake, munhu ega ega ane tungurwe twake kumba kwake. Hazvisekanwe. Ndini Sahwira vacho bangwa. Sahwira makaroya, makauraya. Disu aiwa isatura yakauraya neukama wavo iye wavo ndezvekuizvo izvo. Hazvisi zvokuti ndezvemunhu ba. Asi ngatingogara tese tichiziva kuti munhu nemunhu ane dzvinyu rake, asaseke dzvinyu remumwe. Munhu nemunhu ane katsi yake, asaseke katsi yemumwe. Une yako tasara isusu iyemi mese munenge muchiteerera mune twenyuwo tichakunzwa ivo, asi tinongokumbira kuitawo zvakanaka kuti mune munhu agere panyika panoka. Aiwa, tinoziva kuti tinotadza, tinogara muzva zvakuda Mwari.
tinongokumbirawo mukati menyika umu muchibatsirawo vampondiwa vagarewo zvakanaka muchivapawo zvekudya vachiwanawo zvinhu zvinovaraidza. Ambonzwa kuti Gogo pavakarwara vakamborasika njere. Ipapo ndo pandisinganyatsoziva kuti vakambotiwo Sawira mama musingafambire Sawira. Aiwa kundogofambira kwese kwese ino kumba kwangu ndendina. Ndisawira ka? Aiwa taifambawo pataigona. Aiwa tungoti tauya kuzobata maoko agogo akashaya. Tine urombo nababa vakasara vega ava vari kutambudzika nekushaya anobatsira. Dai Mwari avapawo simba nekuvachengeta. Kuzobata maoko kuna baba vakashayikirwa nemudzimai wavo. Saka tati chikumbirisawo kuti vane tsitsi vabatsirewo baba vakasiva vari vega nemudzimai wavo. Kutenda. Tauya kuzobata maoko. Tangosvikawo baba vari vega, saka tikumbirawo chichemo kune vanokwanisa kubatsira vagone kuvabatsira nokuti havana chavanokwanisa kuita vari vega. Kungoenda vanhu vanongoenda zvavasi dei vambovaonawo kuti vakwanise kubatsirika pakurarama kwavo. Tauyawo kuzobata maoko pana baba vakashayikirwa naambuya. Tanzwa tsitsi neurombo, tiri kukumbirawo kune vanogona kubatsira. Dai paina agonake kuvachengeta baba. Tatenda. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Hecho chitsvambe, manzwa zvataurwa nasekuru, manzwa zvataurwa naSawira, manzwa zvataurwa naSabhuku. Asi chokwadi ndechekuti hongu Gogo havasisipo. Tinovati zorai murugare, asi dambudziko rasara kuna sekuru, vanova ndivo vaavega pano pamusha. Sekuru vakura ndochekutanga. Sekuru tingati munozava nedambudziko zvakare regumbo ravo, havakwanisi kunyatsofamba, zvichireva kuti kuzviriritira chaiko chaiko yanyaya yakaoma, vanotoda rubatsiro. Ichokwadi valalele makaya ntemba lizwile uSabhuke khuluma, ukhule khuluma, uSawira la echasisa, uthindileke indaba yokuthi singahlekani omunye lomunye ulokwakhe, umuntu nxa esemuzini wakhe ulabokiti bakhe, ulezinja zakhe, ulento zakhe ezibhekane laye. UGogo sengabe esichile ukhona la yayekwenza okubi esingakwaziyo, kukhona ayekwenza sebekhulekela nje ukuthi uNkulunkulu emamukele, kodwa ke ugcizelele endabeni yokuthi omunye lomunye ulokwakhe. Njalo ke enye indaba esesisikhathaza ukuthi ukhulu usekhulile, njalo unyawo lwakhe kasayenelisi ukubana ehamba, kasayenelisi ukubana ebezigcina esebenza ukubana ethole ukudla. Ngakho ke ukhala kini muli yeZimbabwe ukuba libe lisenelisa ke ukumncedisa. Tinokuzai muri yeZimbabwe muchibatsira, tinokwanisa kukusvitsai kuna sekuruka, kana paine vanenge vachida kuvabatsira tibatei, vanoda kuenda kwaMusami vachivapa munongotiudza, tokupai madirections ekufamba kuti munge muchisvika ikoko. Kana paine vanenge vachida kutumira rubatsiro munotizivisa, ivo tovazivisa, mukwanisa kuti munge nekuti rufu mutongo waMwari rwagara ruriko, uyezve kubatsiranaka ndiko kwakakosha. Ungagona unge uchienda kusvondozuva nezuva uchiita zvese zvaunoti ndiri mutsvene, asi kana usingakwanise kunge uchibatsirawo vamwe vanhu hausi munhu. Ichokwadi liqiniso balalele emakhaya, siyakhuthazana ke ukubana sibe sincedisana njengabantu ukuphila kwethu. Batsho ukuthi izandla ziyagezana, ncedisa phela lawe, thambulula isandla sakho ukubana uncedise. Usungabe ulikholwa, usungabe ukholwa, usenzani, kodwa ke nxa ungakwanisi ukupha akulanto oyikwanisayo, awukho ngcwele, nikezanini lincedise. Abafuna ukuncedisa ukhulu lingasithinta sibe senelisa ukuthi silikeze ama directions alapha hlala khona, abaphetsheya ababe befuna ukuthumeza imali, liyasithinta njalo sibe senelisa ukubana sibe sifikisa imali yangikhona ezandleni zakhe. Andifunga ukuthi mari chete ndicho chinhu chiri kudikanwa, kana even zvokupfeka, ungava hupfu, kana mushandi chaiwe basa kuti anga achichengetawo sekuru, kana paine ane chido hake chekuti ndabatikana vedu regai
endesewo uyu anga achigara nasekuru achivachengeta, ndinoona chiri chinhu chakanaka. Ndizvo zvoshumba, mari haisiriyo yega inobatsira zvakawanda. Abanye selingati lina imali alilayo kodwa ke impahla lilazo, ama-groceries lilawo, into ezishiyatshiyeneyo lilazo. Okusungayenelisa njalo ukuthi umdingele isisebenzi esingabe sibuya lapha sihlala laye simncedisa sigcinele indlu, kebe kusizile kakhulu, imali ayisiyo yodwa. Uyezve vavakidzani katakumbirawo zvikuru zvakare, eno tasvikawo tirikuona vari kugeza maplates, vari kubatsira sekuru. Dai zvaregedza kungoitika nguva yekubata maoko chete, zvaramba zvakadaro muchipota muchivashanyirawo sekuru, muchionawo kuti vagere sei. Andizvozvo taona sibonile abanye vekesimgano vethanyela visenzani, asiyakhuthaza ukubana kungapheleli khonapho ke, akuqhubeke kusiya phambili, siqhubeke sincedisana. Muri eZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi, everyday angori masori zvakaoma bedwe. Unzima kubuhlungu esihlangana lapho empilweni, so ngamasori nje nsuku zonke sikhala mchokocho, kunzima abalalile emakhaya. Kodwa ke siyathemba ukuthi uNkulunkulu uyabele lihlelo, uNkulunkulu uyenza yonke into elesizathu. Kodwa ke siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe yethu YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kufa nasi ndini, mangwana ndiwe. Kuswera mangwana ndi uyo waregedza kubatsira uchiti ndizvavo izvo, iwo uchakurawo futi uchasara pamusha wawega, uchada rubatsiro. Wambonge usingabatsire zvinoreva kuti apachisina anokubatsira. Iqiniso balalele emakhaya, ukufa kuyafikela wonke umuntu, ukufa isikwebo sikaNkulunkulu. Mhlawumbe namhlanje kukimi, mhlawumbe kusasa kukuwe, sonke sihamba ngendlela yenye yona leyo eyokufa. Asincedisane nini lapho oyenelisa khona, lawe mhla kukwehlele abantu basoze bedonda ukuthi bekuncedise. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakambonana tichazonana nerimwe zuva, hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakambonana tichazonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndakwenda kwandinoshanda ini kure kure, handiziwe kuti ndodzoka ndire mupenyere, hama dzangu, hama dzangu. Imi muri kuzara, handiziwe kuti ndokona muri wapenyu, hama dzangu. Takambofarawani, takambofarawani. Goodbye my friends, goodbye my friends. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Goodbye my friends, Drewmas Media. goodbye my friends, taking you to another level. goodbye my friends, wakambonana tichazonana nerimwe zuva, hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu. Ini ndakwenda kwandinoshanda ini kure kure, handiziwe kuti ndodzoka ndire mupenyere, hama dzangu, hama dzangu. Imi muri kuzara, handiziwe kuti ndokona muri wapenyu, hama dzangu. Takambofarawani, takambofarawani. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Goodbye my friends, goodbye my friends.